anga ari makuerere munzvimbo yeDuvhurwi apo mutambo weHonorable FT Mona Tournament waitora nzvimbo nezuro. Gore negore gurukota rinoona nezvekufambiswa kwezvinhu nezvivakwa vanoremekedzwa FT Mona vari zvakare MP wenzvimbo yeChikomba East Constituency vanoita mutambo uyu kuitira vechidiki vagare vaine zvekuita zvichideredzawo kuzotorwa kwezvinodhaka. Mitambo iyi yaisanganisira soka, Queen Soccer uye netball. Vachitaura pachiitiko ichi vanoremekedzwa vaMona vakataura kuti vadiki vanofanira kudokwairira kuti vaite maprojects ebudiriro. Asi chandinotenda chandogara ndakataura ndechekuti uchaona kuti mutambo wanhasi mamiriro ataita ndeyekuti zvatinowana chinangwa chine chiri chekuti dai vanhu vaisenza setimu zvaita zvakanaka. Matimu enyu mazhinji yatsika yenyu yekuti munosangana muchiita bhora, asi zvinganaka sei mukaita project yekuti mari yenyu yauya mombomira mweya wekugovana, mombosumudzawo chinhu chamoti ndo chatakatanga patournament yepachodo iyi, muchienda makadaro zvingaita zvakanaka. Asi izvi zvandiri kutaura izvi ndichingonogara pasi vanhu vanobva vautoti aziva kwakaita sei mweya wewo ndakaushaya. Saka muchaona kuti tikadaro zvichatibatsira. Izvi ndangotaura nekupfuura, asi imi ndimi munoziva timu nakochi wenyu nemamanagers enyu kuti muchaita sei mari yamuchawana. Mambo Chivese, Mambo Maromo, Mambo Neshangwe nemadzishe vanoti vamuda vanhu navamadamombe vainge varipo pachirongwa ichi vachitsigira mutambo uyu. Mambo Chivese vakataurawo vachitsiura nekukurudzira vechidiki kudzikama nekusiya zvinodhaka. Ndinotenda nyakudiro rambai makadaro nokuti nguva inofanana neiyi tinokucherechedzai nguva nenguva muchiuya kuvanhu, zvakakosha izvozvo. Nekudaro vakomana nevasikana ndinokutendai mukuteerera mitambo yetsika idzi takakura iriko. Zvino payange yakuenda kunopera zvakutambudza, tiri kutarisa nyika mberi ichityisa mukasaita zvamuri kuita izvi. Rambai makadaro. Honorable, basa raminaro tiri kutenda zvikuru semadzimambo mukuti muri kutivakira nyika iyoyi, ndiyo nyika yacho iyi. Vanomiririra hofisi yavaMona vaLovemore Masunungure ndivo vaifambisa chirongwa ichi kuti chibude zvakanaka, zvichimisikidza muono wemutungamiri wenyika Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa wekusasiya nzvimbo ipi neipi uye ani nani zvake. Mutambo uyu wakatambwa kubvira kumawadhi ese kusvikira pasarudzwa matimu 24 kumakota finals, avo vakakwikidza kusvikira pazosara avo vakakwikidza nezuro vachizokundwa nekupiwa mibayiro. Mawadhi akakunda mamwe ese iwadhi 17 yakakunda wadhi 27 uye wadhi 15 pamutambo wenhabvu. Apawo Gokomere wadhi 20 yakabuda kekutanga kutorawo mukombe uyu yakakunda wadhi 15. Ndini wenyu mutori wenhau weVaia.com Chiedza Nyabadza, ndiri kuno kuDuvhurwi, Chikomba East Constituency.